Minor Studios. Yo, I be shine too bad. I bless me there, pick up Chindori, TJ, Marcella, go pick up Terence. Kipe kuno chikikumbuka uti nonyazo chibema ini zvisina tsitsi iri peta nimbori tachikutsi nopedzera nacho ndiri odzi apa mandipa good high grade chaitisa musoro wangu inini meti pakutaura ndabva ndachinja language ndabva ndaona jirauro kunge heji ndiriseni ndinochipemera svoto ndikachishaya panotomuka moto ndicho chinondipinza muchiki matsaga ndinobva ndaita siki ndiriseni ndinochipemera svoto ndikachishaya panotomuka moto ndicho chinondipinza muchiki matsaga ndinobva ndaita siki ngoma dziripo kuti tichishamira mugeto ndoraskirire kuhapura nemafepa besi takatandara dramati madrinks aripo tichinwiririra chamba ini ndinochifarira chinoita ndite fasti pakudhabhura chakandibata ndina wandinonyara ndosaka ini ndichichifarira ndiriseni ndinochipemera svoto ndikachishaya panotomuka moto ndicho chinondipinza muchiki matsaga ndinobva ndaita siki ndiriseni ndinochipemera svoto ndikachishaya panotomuka moto ndicho chinondipinza muchiki matsaga ndinobva ndaita siki ndipei kunochichikumbuka utsi nonyazo chibhema ini zvisina tsitsi iri peta nimboita chikutsi ndopedzera nacho ndiri odzi apa mandipa good high grade chaitisa musoro wangu inini meti pakutaura ndabva ndachinja language ndabva ndaona jirauro kunge heji ndiriseni ndinochipemera svoto ndikachishaya panotomuka moto ndicho chinondipinza muchiki matsaga ndinobva ndaita siki ndiriseni ndinochipemera svoto ndikachishaya panotomuka moto ndicho chinondipinza muchiki matsaga ndinobva ndaita siki